Wake up to the headlines, it's time for Cooley TV. Real stories, real voices, that's Cooley TV. From Zimbabwe to the world, it's Cooley TV. Breaking every big story, Cooley TV. No rumors, just the facts, Cooley TV. Every update comes first on Cooley TV. We bring the truth to the people, Cooley TV. Stay informed every day with Cooley TV. No retreat, no surrender. Akudyiwe rinopisa. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema updates andinogara ndakakubatira pa channel yenyu one chivhiti one Cooley. Kwa munenge muchindiona muri ikoko andizoziva kuti munenge muri kunzvimbo dzakaita sei, asi chakakosha kuti tigare tangozivisana achiri makuseni kudai so nguva ichiripo zuva risati rabuda. Early Wednesday morning. Good morning Zimbabweans, good morning everybody. Tell a friend to tell a friend kuti Cooley is online. Zvatotanga iko zvinezvi anditi. So it's very important kuti tizivisane kuti muri kundiona muri kupi. Where are you guys watching me from? Anditi pachivhiti tiripo tine nyaya dzakawanda dziri kuitika and some of the issues tinoona mboita ngetodaita nungo kana kunonoka kudzitaura but azvinazvo zvinozobatsira. Nyaya iri panapa iri kupinda inyaya yeCAB 3 yakaitika and vari kusumudzana, vari kutatsurana zvisingaiti nemacourts and munhu ari mudariro ndi former Binga North MP Prince Dubeko Sibanda ndiye ari kuchallenge nyaya ye7 yeterm iya yakaitwa iya. Ndiye ari kutaura kuti zvamuri kutotaura zvese izvozvo dzitori ngano, atiterere zvinhu zvakadaro ende hazvisi kuzoitika. Ari kubheja already. CAB 3 yakasainwa, haisisiri CAB 3 yato K3 and it's now the law in Zimbabwe. That's how it is. But I still have hope like other Zimbabweans. Vari kutarisira kuti akomana zvinhu hazviperere papapa, bhora haringonzi ratoperera ipapapa. Something must be done. Ndozi understand kuti unongo achifila kuti pane something manchi kuti chinogona kungoitika kana eni kanenge ka mistake so kekuti zvingonzi aiwa zvatotanga. Yes, that's true. Zvinhu zvakadaro zvinogona kungoitika and zvinogona kutora nzvimbo. Anything might happen. But without wasting much of your time, Zimbabwe tipinde munyaya tionesana zviri kuitika. Former CCC MP Prince Dubeko Sibanda has filed a constitutional court challenge to overturn recent constitutional amendment that extend President Emmerson Mnangagwa's term by 2 years, calling the move unconstitutional. Sibanda argues that the challenge brought in under the Constitution of Zimbabwe Act number 6 of 2026 illegally extend both the president's and MP's term from 5 to 7 years and should not apply to current office holders. He cited Parliament, the president and the Justice Minister as respondent. His case rests on section 328 subsection 7 of the Constitution, which bars any term extension amendment from benefiting incumbents who held office before the amendment. Specifically, he said section 5 sub B and 10B of amendment number 6, which insists the 7-year terms violate section 328 subsection 7 and are therefore invalid. Sibanda insisted Parliament overstepped its amendment power under section 117 subsection 2A by including, notwithstanding section 328 subsection 7 in the act, effective repudiating a constitutional limit on its own authority. Sibanda says the issue is now ripe because the bill has been enacted and gazetted as law. An earlier application was thrown out because it challenged a bill that hasn't yet become law. He maintains he is not questioning the political merits of 7-year term only, whether Parliament had the constitutional competence to pass an amendment that benefits sitting holders. The Constitutional Court application is pending. Saka ndo mamirira akaita chinhu chacho ari kujigagaga Prince Dubeko Sibanda. You know one thing about Prince Dubeko Sibanda chiri emotional chandakaona chandakadzidza kuti in the history of Zimbabwe he was the shortest serving tingati Tomisa pachiko. Alright, let me present it this way. Pavanhu vakapinda muparliament ndiye munhu akaseva kanguva kadiki kudarika vanhu vese and to be very honest it's something zvokuti
hazvina kunge zviri easy because hazvimeke sense kuti wangopinzwa nhasi pabasewo mangwana wabva pasame 30 minutes dzekutanga first 30 minutes wabva watodzingwa basa haana kutombogara pasi 10 minutes kunzi wagara pasi ongonzi achingopinda vachingoita sworn to the office ngoti ndini ningi ndapinda ubva watora uchipedza kuti obva uchingogara pasi uchingonoona kuti wana nzvimbo dzenyu dzekugara pako po uchange uri ndapo kana kuti busy kusaina uchiita se uchiona parliament kuti wapinda semunhu akavhotera obva watonzi kune mazita auya obva watobuditswa tatokurekolai saka akangorekolewa achangopinda alright tingangoti mukomana akaitwa inonzi view once paMP wake so munhu akadaro haambofe akanzwisisa kana kuti kuteerera anything to do with my MP acho vakasaina vakazodii ari kungotaura kuti zvese zvamakaita zviri kunze kwemutemo makambotiti before aiwa zvacho zvanga zviri supposed kunge uchichallenge this because yanga isati into law now akuchallenge zvekare achiti into law saka pari kupisa I hope kuti zvinhu zvichabudirira as planned because munhu wese ari kutoda hapana munhu asiri kuda munhu wese ari kutoda kuti chinhu chimiswe ichi that's why ndiri kuti no retreat no surrender vanhu vakamirira iko zvinezvi kuti aiwa toita sei what's the plan B izvezvi kuti tikwanise kuenderera mberi senyika because hapana baba vanhu vakagurwa kunorira this is not easy guys pane zvinhu zvinechitika but anyway mune dzimwe nhau muri yeZimbabwe dzandiri kusangana nadzo panapa dziri kuitika. President Emmerson Mnangagwa has appointed Geopomona Waste Management Executive Chairperson and Chief Executive Officer Delish Ngwaya as his special advisor on waste management and environmental sustainability. Ndo mamirira akaita dzimwe nyaya dzacho ana Delish arongoramba achingowana madhira akomana wana msadaro wana kuna vamwe here vanokwanisa kuwana mapositions aya msadaro akomana vanhu takatotarisa sedemba takatosvinura sedemba zvinhu zvichitongoitika it's very bad akomana tingadii nenyaya dzacho kana dzichinge dzakudai so tingazoita sei and pane imwe nyaya zvekare irimo nyaya yaThomas Mapfumo aroramba achiwedzerwa magifts ari kunzizoni paachingosvika achingotora that money because you know what the funny thing mukanya vakazongoti ndezvebasa zvatiri kunoita hatisi kunoita zvimwe zviya zvikanzi nachivhayo uyu mudharo achingosvika izvezvi achingopedza kunoningina toda kumubva tamubvunza kuti haufaka muri kuti kudii Land Cruiser yenyu yatataka kutengera ichiri yakangopakwa kwaVictor uko and nemba hamusi kuda here imba kuBorodale mansion kuBorodale it's funny zvinhu zviri kuedwa izvezvi but one thing that I know is Mukanya is going to accept everything chese chaari kupuhwa Mukanya ari kutora haana kana chaachasiya panguva inei because kutukwa atotukwa kare kudhara atozvinzwisisa atozvoona kuti vanhu vanongokuchinjira nguva diki wakavarairwa zvinongoitika zvekuti munhu anongochinja baba munhu anongochinja face anytime uri ngokuudza kuti iwo wakadhakwa iwo nyaya dzako idzodzidzi zvowatoita hazvisirizvo hatisi kufara nazvo yes people are not happy panyaya idzodzi dzinenge dzichiitika dzinenge dzichingofambirwa idzodzi unzai wakaiwa wangongorikana wangoti iwo tiri kutoziva kuti titese muchinhu iwo ndiwangori number 1 uchitobatsira kutsvinyira vanhu uchitaura kuti zvoni vanhu vese vafanira kutora zvemota varombo because havana chavanoziva about mota vatotanga kudzionerawo ipapo. It's like, and people were like, saka vakatobata mapfuma avo vane exposure zvechokwadi but izvezvi zvine zvakawanda zvavakutotaura and unoziva kuti kuona wasvika zererere wakungowanzirwa it's something yekuti zvazvo vanhu vamwe vanozoti you guys are being jealous seya mudhara aite zvinhu zvake seya mudhara atore zvinhu zvake but pana Mukanya pakabhaizika to be very honest ndo nyaya dzimwe dzacho dziri kutenderera nyaya dziri kunetsa and ndidi mamwe zvangu maupdates dzimwe nyaya but I understand kuti dzinokwanisa kushaya interest kuside kwenyu nyaya dzemasocialites ngatisiyane nawo timboita nyaya dzekuvaka nyika idzi because I understand kuti vangu munozoti iwo kuti pazvinyaya so-called celebrities hatizvifarire so mira ndingoshandisa mukana unokupa vakuru time kuti vangotaura mbijana then tobva tavhara because hazvidi kunyamba zvichiwanzwa zvanhu vanozokanganwa tiri kungoziva kuti Mnangagwa nezvigananda vabatwa pahuro futi ndo nyaya hombe iripo vabatwa pahuro futi naPrince Dubeko Sibanda ari kutochallenja zvese zvakaitika izvozvo and that couple is going to be the strongest couple ever because ana Dubeko Sibanda
vanhu vekuti vari serious about zvinhu zvavo zvavanenge vachiita izvi, and I'm not sure and I don't know kana chiri chokuchabudikira chapakati chine chingotaurwa chacho chokachamisa, because ndoti timu racho rikupinda nana chamisa. I'm not saying kuti vari vese zvamanje manje, but ndinoziva vari vanhu vekuti vanoshanda vese kubva kudhara, so maybe ndo mauiri ari kuita chapakati chacho. You never know amene zvinozofamba sei kujudiciary nigirikeni ikoko kuti zvinozodii, because vamwe vari kuti muda kutarisira kuzobatsirwa nejudiciary, iyo judiciary yacho iri kutozonziwa kudidi yakatoiswa muhapwa. Zvinhu zvinotaurwa zvakawanda. Anyway, ngatimboteerera zvinotaurwa nevamwe apa tizoona kuti zvinhu zvacho zvinoperera kupi. Pakaipa. Vana amai vedu nana baba, hanzvadzi dzedu nemhuri dziri kuswera nenzara kuZimbabwe, vari kuenda kuzvikoro vana nenzara vasina chavadya. Munoona takaita rombo rakaoma mhuri yeZimbabwe kuti nyika yedu inoyi inotongwa nembavha. President wedzimbavha idzi ari ndiye aripo iyeyo ari kuda kuenda ku2030. Mutauriri wenyu ndichogumaira. Tiri kurwadzikana, tiri kubatikana. Munoona second class economy nyika yenyu, mutambo chaiwo webhora wakafa muZimbabwe nenyaya dzekuba. Ndiri kurangarira kumashure uku, vana vanyatsokononzerwa naFabishi, zvikanzi naFabishi basa ramakandituma kuti ndiite ndapedza, takukwanisa kuendawo tichinorakasha vana naCameroon vachizvambarara. Morocco takairova ikazvambarara. Morocco iyoyi. Egypt takaidhutsa tina Fabishi. Saka Fabishi akati basa ramakandipa rekubika vana ava ndapedza. Chinonzi bhora imari. Vana vakatanga kunyimwa mari iyoyi, vachitoiona kuti tasvika pamari, tasvika manje pakuti munoziva kuti bhora rinoita kuti nyika chayo ikonomi yayo ishute. Tarisai Portugal neSpain nana Brazil nana Argentina. Argentina hakuna chinoitwa chinochamisira, but sports industry yaita kuti ikonomi yenyika idzodzo iende mberi. Hazvigoneke. Fabishi akanyimwa mari. Vana vakati zano rekuti tiwanewo mari nderei, takugona basa kutamba bhora racho. Vanga vakutengesa magames. Uchinyatsona kuti mwana uyu wabuda zvekuti changosara chete kungosairira chete mbijana kuti bhora rigohwe, anosikopunzika zvake mu18 area. Kungogumwa chete mbichana obva apinde guka kuita vanika rohwa nemheni kutengesa zvake play. Vainyimwa mari vachiona kuti tabirwa nezifa, tiri kubirwa nana Mnangagwa ivava. Vaitirwa zvinhu zvavo zvese 100%. Chivapai mari vana vaite basa aziko. Nanhasi hakuna kuri kuenda sport industry yemuZimbabwe, hakuna. Vana vacho vari kukuona imemi president muchiba, saka vana ava vanobawo kuti vagute. Moenderana. Nyika yacho inoita urombo pakuti ibudirire. Iko zvino vana muri kuzvikoro munoita madebate atakaitawo isusu, takaitawo madebate yes. The advantages and disadvantages of a democratic rule or a one party state. Muchita mavotes muri muklasi muchifara. All these things will cover up to our constitution or the CAB itself. Mnangagwa apinda nepakati ipapo, vana ivavo vakurohwa, vana vakudisappear. Nanhasi Dylan Kuhada hasita awanikwa, auraiwa. Kuuraya education munyika pachena. Vana vechikoro handei tinoratidzira. Mudzorere fundo yenyu parinani, mudzidzewo.
dzimwe nyika dzakakukomberedzai dzane free education, asi mari yenyu imimi vana vechikoro iri kutorwa nanatungwararava. Akukuudzai kuti atenga private jet, ari kutonyara kutoudza vanhu kuti ndo zvandaita, ari kunyara. Why? Because he is a thief. Akorera pazvicherwa zvenyika yedu, akorera paminerals edu, ndo amupa zvese izvozvi. Chinzwa ka iwewe watenga private jet yako iwewe yauri kuvhara nayo i1 chivhaya yakatenga yake. Vamunangagwa takapedzera kunzwa dzavo 2 dzaenda nezvicherwa zvedu kunotengesa kuByelorusia, vakaisa mari muhumwe, vakauya vakanyarara vakati mamba abvunzwe. Vamunangagwa dzimwe nguva tingataure zvinhu zvinotadza kuverengeka kuvana vamuri kutungamirira ava. Takanga tiine ndege 21 majetliners, macommercial jetliners akakura zvikuru, mamwe acho anga ari makuru kudarika tundege turi kuvhara una tune nevana vakotwa. Aiita commercial business achienda kuEurope. Ini ndakapedzera kwanzwa A24 vakomana vari kubuda pastatistics vane 21. Ora tatitambe ine 20 chete. Yo netwako turi kuverengeka. Munangagwa uri kukundikana kuisa ndege 1 kuEurope 1. Isusu takanga tine more than 15, tine 21 dzaienda necommercial business kuEurope. Munangagwa udza vana vechikoro ava chokwadi kuti Munangagwa iwewe uri mbavha. Ndipo patakapedzisira kuona Dubai ipapo. Vana vauri kuuraya ava Munangagwa vakambokwirawo maSalisbury Bus United Companies, mabhazi aHornblow, vaikwira kubva kumalocations, vaidzidza vaikwira mabhazi kana 2 maviri. Mwana anobva kuGranville aipinda mutaundi osvikopfuurira kuenda kunana Newlands kana kunana Highlands uku achinodzidza, achikwira bhazi achibva ikoko achipinda mutaundi, achikwira rimwe bhazi achienda kuGranville at a very cheaper cost. Ende vana vacho vaifamba mahara, vakangotaurira kuna inspector kuti hatisisina mari, tapedza mari, tata nenzara kuchikoro, mari yapera. Vainzi okay, pindai asi munofamba makamira mugare pasi nekuti hamuna mari yamabisa, musagarire nzvimbo dzavabereki. Kureva kuti vaifamba mahara. Isu takaendawo kuchikoro futi nemabhasisi iwayo tichiita zvidzidzo muheavy industry mahara tiri vana vechikoro. Ndio inonzika Dubai. Kwewe Munangagwa Dubai yauri kutaurira vanhu iDubai yerudzwai.